Pela mantago, sebige kumsini, gakum sobo onjenga. Hakuna manda, una mandama, usisiza tena so, huma sese duegi, sitengova, tuba sensentam. Nangu Jesuna, Ujesuga lule, no mingamano, ingabingagana, azikobo, si, yana ubie, uminatinta. C'est toi le c'est ainsi de mes toi. Amen. Tikotamse usoti tsinzine titerere munamata. Tinokutendai Baba, tinokutendai Mambo, tinokutendai Changamire, tinokutendai mukuru wa mazuva, tinokutendai nezuva ranhasi Baba, mugore ra 2023, Paseka yenyu Jehovha. Baba vangu na tenzi wangu chirangaridzo chenyu Baba, pano pamuzinda Changamire. Tinokutendai Baba, nhasi tiri pazvishamiso zvenyu zvikuru. Tinokutendai nepaseka yegore rino Baba. Hoyo muranda wenyu uri pakati pedu Baba. Gore rino takatarisira mashura nezviratidzo. Tichakuonai Mambo muchifamba-famba pakati pedu. Muchazviratidza imi Paseka yedu yatakabayirwa. Tinokutendai Baba nezuva rekutanga kwepaseka Mambo. Kutanga kwayo Baba ngaitange nezvishamiso zvenyu. Burukai Mambo muonekwe pachena. Musawanda Jesu Kristu nokuti Paseka ndenyu. Imi ndimi Paseka yedu. Budai pachena Mambo tikuonei. Mupedze nhamo dzedu. Musunungure vakasungwa. Baba vangu na tenzi wangu vanorwara vapore. Zvishamiso zvenyu zviitike Baba. Tidzokere Changamire kuJerusarema zuva ranhasi. Tinoda kuenda kuJerusarema Baba. Nhasi manheru tidzokere pachimiro chekuJerusarema. Tinokutendai Baba, ropafadze muranda wenyu uri pakati pedu. Muropafadze kutanga kweshumiro Baba. Kubva iko zvino ichitangisa kusvika ichipera. Zita renyu rikudzwe kudzama nekusingaperi. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hayi sibonga inkosi esigcinileyo namhla kuze kube ilanga lanamhla singabaphilileyo. Tinotenda Mwari vatichengeta kusvika pazuva ranhasi tiri vapenyu. Sibonga inkosi esivumeleyo ukuthi sibe phansi kwalolu phahla namhlanje. Tinotenda Mwari vatitendera kuti tive pasi pedenga rino nezuva ranhasi. Sikhulekeleni uMholi nemuli yakhe ngesikhathi sonke. Ngokuba Thanda, hlonipha, thandazela. Indaba yiyo. Amen. Ngathi nyengetere murando wamwari nemhuri yavo nguva dzose. Nokuti tinova Utsa tinova namati. naye ndiyo. Let's pray for the overseer Praise and the his Lord. family always. Amen. For we Love him.
We, Respect him. we, Pray for him. true indeed. Amen. Hayi, siyabonga. Ayiwa tinotenda. Kumnandi namhla lapha Ayiwa ekhaya. nasi zviri kutapira pano pamusha. Hey, Hey, kambe kunini la kucina khonokho. hey. Takazviguma riniko izvi nai vedu we. Umholi lo mama bakhona phakathi kwe. Glory to God. Amen. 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 Baba na mai varipo pakati pedu. Amen. Praise the Lord. Amen. Tinotenda. Tinorumbidza. Praise the Lord. Indaba hiyo. Hayi, siyabonga. Ayiwa tinotenda. Siyabonga sihlaleni phansi. Ngatigare pasi. Umlimi usibonile namhla. Mwari vationa gore rino. Ozaswela isibusiso sakhe namhla lapha. Achashaya chiropafadzo chake nhasi pano. Uyazaye ngene egodini engasitholanga. Hey madoda. Achadzamara kunopinda mugomba asina kuchiwana. Namhla kunje so. Nasi zvinhu zvakamira kudai so. Kuchiwana. Umuntu kamlimi ekhona phakathi kwethu Muranda namhla. waMwari varipo pakati pedu. Angithi ngabe kwamanye amaphasika ngabe simzwela kwezinye indawo ukuthi uhambe maye namhla ukhona khonapha khonapha. Manje nemamwe makore panguva dzakadai dzepasika tingadai tichivanzwira kune dzimwe nzvimbo. Kodwa gore rino varipo pakati pedu. Amen. Lezulu likhona lapha. Amen. Nedenga riripo pano. Hayi lezulu lisivakatshele lapha. Nedenga ratishanyira. Ungakhuthi ungatholanga okwakho namhla. Angazi kuwe ukuthi uyabunjani. Ukatadza kuwana chako nhasi handizivi kuti zvinenge zvakadii kwauri. Yeah. Sikhulekele imuli kababu usengwayo ngesikhathi sonke. Tinyengeterere mhuri yababa Semwayo nguva dzose. Sikhulekele le muli kababu Sibanda ngesikhathi sonke. Tinyengeterere nemhuri yababa Sibanda nguva dziri dzose. Sikhulekele le muli kababu Chuma ngesikhathi sonke. Tinyengeterere zvakare nemhuri yababa Chuma nguva dziri dzose. Bese sikhulekele iBoard of Trustees, labafundisi, labahlabeleli, lamadikoni, labatoliki, le Council of Elders. Zvino tochinyengeterera veBoard of Trustees navafundisi navayembi namadhikoni vaturikiri pamwe chete neveCouncil of Elders. Bese sikhulekele umunye komunye. Zvino tochinyengetererana mumwe achinamatira mumwe. Yes, sikhulekele ioffice staff. Tinyengeterere neoffice staff. Sikhulekele labaseplazini. Tinyengeterere nevari kupurazi. Singeze njalo inkosi izasibusisa. Kana tikadaro Mwari vachatiropafadza. Yeah, namhla kumnandi lapha ekhaya. Nase zviri kunaka pano pamusha. Yeah. Siphuma lapha Tichibuda pano siye ne-restaurant lapho siyathola khona ukudla sonke. Amen. Ngatiendei kurestaurant ndokwatichawana chikafu chemanheru sangano rese. Akubhadalwa mali. Hapana mari yauchabhadhara. Uyafika uthola umgani wakho mahara. Uchaenda uwane ndiro yako, plate yako pachena. Bese kusithi lingadla laphana. Mochiti kana mapedza kudya. Bonke ababuyileyo abangela ndawo zokuhlala sihlangane nehall. Vese vayenzi vauya vasina pokusvikira vasina nzvimbo dzokugara sanganai napastor kuhall. Sihlangane hall sonke.
sanganai napasta tose vaenzi vauya tisina pokugara ngasanganai napasta kuwo. Right. Hayi, khathesi nxa zikhona ezinye izaziso ziyakuthi zidingela indawo ngesikhathi esifaneleyo. Kana pane kumwe kuzivisa kwasara kuchatsvagira mukana nenguva yakafanira. Sichiyela inkonzo emoyeni. Tinosiyira shumiro kumweya. Siyabonga. Tinotenda. Oh
Asikhothamise namakhanda sonke semukele umthandazo. uNkulunkulu kaAbrahama noIsaka noJakobe siyakubonga ngale ntambama. Sesifikile esukwini lwakho lokuhlenga izwe lonke. Thixo wami vula izinhliziyo zethu. Nansi inceke yakho phakathi kwethu. Kuthi Nkosi yami imithwalo yonke yethulwe. Abagulayo baphile, izoni zithethelelwe, bangcweliswe, bembeswe ngamandla. Siphume eGibhite lezono. Singene endleleni yokuphila phakathi. Ngaye uJesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Thiwe ngifela angisoze ngibuyele emuva uma ngikhumbula kuthiwa ngifela angisoze ngibuyele emuva angisoze ngibuyele emuva angisoze ngibuyele emuva Uma ngikhumbula ukuthi wangifela angisoze ngibuyele emuva. Uma ngikhumbula ukuthi wangifela angisoze ngibuyele. Lokuthi wangifela angisoze ngibuyele emuva. Ngoba wangifela angisoze ngibuyele. When I remember that he died for me, I will never turn back anymore. When because he died for me, I will never turn back anymore. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Iphasika selifikile. Pasika rasika. Phasika seyifikile. Pasika rasika. Amhlophe bantu bevangeli. Makorokoto bani bevangeli. Igama lenkosi malibongwe. Siyabonga. Igama lenkosi malidunyiswe. Siyadumisa. Karitendwe zita la Jesu. Tinotenda. Kalirumbidzwe brother. Tinorumbidza. Kalipururudzirwe mama. Amen. Glory to God. Hallelujah. Amen. Yes. Yeah. Nansi phasika. Yei pasika.
nguphasika. abaphilile bazaphiliswa liphasika lethu. Vanorwara vachapodzwa naphasika rwedu. Ongahambiyo uzahamba ngoba uphasika ulapha. Asingafambi uchafamba nokuti phasika ari pano. Amhlophe Makorokoto nezoni zizasindiswa ngephasika. navatadzi vachaponeswa nephasika. Nabafuna ukungcweliswa bazangcweliswa ligazi lephasika. Nevanoda kucheneswa vachacheneswa neropa rephasika. Nabafuna amandla kamoya wengcwele bazasizuza isithembiso sikababa. Nevanoda simba romoya mutsvene vachawana chipikirwa chomoya mutsvene. Uyayifuna imvuselelo? Unoda here rumutsiriro. Uyayifuna imvuselelo emoyeni? Unoda here rumutsiriro. Ikhona lapha ngephasika. Iripo panapa nephasika. Oh hallelujah. Amen. Phakamisa inhliziyo yakho Simudza moyo wako. ubhekise enkosini. Utarisire utaze kunashe. uJesu uza kugcwalisa ngokulungileyo. Jesu uchakuzadza nezvakarurama. Bandla likamlimu Sangano raMwari. uThixo uzasisuthisa ngobumnandi bendlu yakhe. Mwari uchatigutsa nounaku hwemuimba yake. Amen. Kholwa Tenda. khathesi kuyenzeka khona Iye lokho. zvinoitika izvozvo. Amhlophe khangela Tarira. isimo sona lesi Chimiro icho chichi. nomoya wona lo uzwayo endlini yegama lekaJehova. Nomweya iwoyu wauri kunzwa Yesu. Ibukhona bukaJesu khona la. Upo hwaJesu ipo panapa. Amen. Amen. Abathobekileyo ngenhliziyo, Vanyoro nomo pamoyo. abathobekileyo ngenhliziyo Vanyoro pamoyo. bayadibana nenkosi namhla ntambama. Vachasangana nashe nhasi manheru. Siqala lapha kuMateyu 26. Tinotanga pana Mateo 26. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Amen. Kwathi uJesu verse 1. Amen. Kwathi uJesu seqedile wonke lamazwi wathi kubafundi bakhe, niyazi ukuba emva kwezinsuku ezimbili oba khona iphasika, Amen. indodana yomuntu iyakunikelwa ukuze ibethelwe. Amen. Jesu wakati apedza mashoko iwaya ose akati kuvadzidzi vake, munoziva kuti kana mazuva maviri apfuura paseka inosvika, mwanakomana womunhu uchaiswa kuvatongi Akuzwe. kuti aroverwe pamuchinjikwa. Uyabethelelwani kanti? Unorovererweiko? Wenzeni? Waitei? Ulesono bani? Une chivi kunyi? Ulecala bani? Une mhosva yei? Lokhu phela ongena ejele ngolecala. Munhu anopinda mujeri ndio une mhosva. Obethelwayo ngolecala phela madoda. Unoroverwawo kana iye une mhosvawo. Kodwa akuzwe lapha. Asimbonzwa mashoko aya. Lapha Apa kugcwaliseka icebo likaThixo lapha kuri kade. kuzadziswa zano Hallelujah. raMwari wokusingaperi. uThixo walithanda izwe kangaka Mwari wakada nyika nokudaro. wanikela indodana yakhe ezelwe Akapa yodwa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe woga. kuba bonke abakholwa uye Kuti vose vanotenda kwaari bangabhubhi varege kufa babe nokuphila okuphakathi. asi vave noupenyu husingaperi. Abantu bona kuThixo Vanhu vakatadza kuna Mwari. bawa emseni kamlimi. Vakawa munyasha dzaMwari. Umlimi wabaxotsha ensimini Mwari akavadzinga mumunda bebabili vari vaviri bazalana vakaberekana banda vakawanda bagcwalisa umhlaba vakazadza nyika kodwa asi beyizoni vari vatadzi kodwa asi belahlekile vakarasika beyizitha zikamlimi vari vavengi vaMwari. umdali wabo Musiki wavo bengumabona bulawo vari uyawo kuti akaonekwa ngaapurawe. angavela athutshe phambi kamlimi esefile so Akangokaruka asvika pamberi paMwari asvika umlimi uyambulala Mwari unomuuraya ngokumphosela eHades. okumukandira mugena. Angavela kuphela so Akangoonekera chete enjalo nezono zakhe akangodaro nezvivi zvake sokumele afe. anofanirwa kufa. Ukufa lokhu Kufa uku yeyiwe iwe umuntu munhu ongazalwa ngakwaphezulu asina kuberekwa kutsva ongazalwa ngakutsha asina kuberekwa kutsva ngumabona bulawe ndanoti akaonekwa ngaaurawe.
angeke ayibonakala phambi kaThixo lezono zakhe haangambonoonekwi pamberi pamwari nezvivi zvake. akala ndawo kumlimu Haana nzvimbo kuna Mwari. kavunyelwe ebukhosini bukamlimu Hatenderwi muushe. ngiqinisile Ndinorevesa ngiqinisile zviro kwazvo. ngithikini Ndinoti kwamuri, uma umuntu kana munhu engazalwa ngokwaphezulu asingabereki kutsva angeke ungene umbuso kamlimu haangaoni ushe bwaMwari. ngiqinisile Zviro kwazvo. ngithikini Ndinoti kwamuri, uma umuntu kana munhu engazalwa kutsha asingabereki kutsva angeke ubone umbuso kamlimu haangaboni ushe bwaMwari. Inzira imwe chete. ibhadalo yomphefumulo Muripo mumwe chete. ligazi likaJesu weNazaretha Iropa raJesu weNazaretha. haleluya Glory to God. ukuze-ke lichithwe Kuti zviparadzwe. ukuze lichithwe Kuti riparadzwe. sokufuneka ukuthi uJesu abethelwe Zvochifanirwa kuti Jesu aroverwe. heyi wena Hey, kulesimanga la panoshamiswa. namhla ethempelini khona Nasi mtemberi muno. umnikazi walo msebenzi lo Muridzi webasa iri. ukhona phakathi kwethu la Aripo pakati pedu. esikhuluma ngaye lo Watiri kutaura naye uyu. uJesu lo Jesu uyu. ukhona lapha ndabam Aripo panapa. glory to God Amen. igama lenkosi malibongwe Siyabonga. umhlengi Mudzikinuri. uwabethelelwa abantu Akarovererwa vanhu. izwani mahlaba ezulu Inzwai vanhu vekwedu. ukhona lapha ethempelini la. Aripo panapa mtemberi muno. haleluya Amen. nxa sikhumbula iphasika Kana tichirangarira Paseka. liyenzeka Rinoitika. mana ngikutshela usamile kanje Mina ndikudzosha. Asi Jesu. nxa sikhumbula iphasika so Kana tichirangarira Paseka. uyasebenza ntambama khona la Anoshanda manheru ano. Glory to God. inkosi mayilibusise lonke Ishe kakuropafadzwe inose. elikholwa amazwi okuphila la Munotenda mashoko oupenyu aya. Amen. uyabona ukuthi Unoona kuti wena olezono iye wonozviri akusancedi ukuthi uphume lazo la hazvichabatsiri kuti ubude nazvo muno. sokumele zihlanzwe ngujesu khathesi khona Zvochifanira kuti zvishambidzwe naJesu yezvino izvi. awula sizathu sokuphuma lazo Hauna chikonzero chokubuda nezvivi zvako. ngoba iphasika nxa likhunjulwa Nokuti kana Paseka richirangarirwa liyaphila ipenyu yes it comes to life rinouya kuupenyu chaiko ipenyu. amen Amen. igazi likajesu Ropa raJesu namhla ntambama lapho nasi manheru ano. lichacha babali Amen. namalungu abantu babuthane esigodlweni sompristi omkhulu okuthiwa ngukhayifa Zvino vaprista vakuru navakuru vavanhu vakaungana kuruvazhe romuprista mukuru wainzi Caiaphas. baceba icebo lokuba bambambe ujesu ngobuqili bambulale Vakarangana kuti vabate Jesu namano vagomuuraya. uyayizwa indaba Unoinzwa nyaya. bamceba ngamaqili Vanorangana nemano. bafuna ukumbamba ngobuqili Vanoda kumubata nemano. ngenxa yani Nemhaka iyi qalaqala phela vana mhosva aka. abazelwe kutsha kumele bathi amen besizwa indaba Vakaberekwa kutsva vanofanira kuti amen vachinzwa mashoko aya. ujesu kala cala Jesu haana mhosva. kodwa nampa abantu bafuna ukumbamba ngobuqili Vanoda kumubata nemano. kepha bathi kungabe emhlanganweni funa kube khona ukuxokozela ebantwini Asi vakati kurege kuitwa pamutambo kuti kurege kuva nebope pakati pevanhu. ngokuphela umuntu owenza isono uyacatsha Munhu anoita chivi unovanda. khathesi khona Iye zvino panapa kunezono ezihlezi lapha kune zvivi vatadzi vagere panapa. ezilezono ezingaziwa yindoda yakhe Vane zvivi zvisingazikamwi nomurume wake. azaziwa ngumfazi wakhe Hazvizikamwi nomukadzi wako. azaziwa ngabazali bakhe Hazvizikamwi nevana azaziwa vako. ngabantu abakho Hazvizikamwi nevana vako. ulo moya wakhona lawo Unomuya wacho iwe. kodwa khangela Asitarisi. icebo lakho liyaziwa khanga Zano rako riri kuzikanwa panapa. this was a private conversation Uyu wakanga uri mutauro wakajeka. a private conversation Wakavanda. kwakungumhlangano okwakuthiwa kungena kuphela abafuneka kiwo
paingopinda chete vaitsvakika kuti vanopinda imomo chete vanozikana. Khangela umlimi kani. Asi chitarisa Mwari zvino, God has made it public. Mwari ndokubva azviisa pachena Ukuthi bafuna ukubamba uJesu ngani? Ngobuqili. kuti vanoda kubata Jesu nei namano. Lawo izono zakho zibonakele. Newe zvivi zvako zvaonekwa, Sokumele uziyekele brother. unofanira kuzviregedza. Sokumele uphenduke khathesi so. Unofanira kutotendeuka iye zvino. Yeah. Hongu, Silande khonokho. tavinga izvozvo Ngokuthethelelayo ukhona lapha nokuti phakathi. anokanganwira aripo panapa. Verse 6. Amen. uJesu esebhethani endlini kaSimoni lePheru kweza kuye umfazi enomfuma wamafutha anenani elikhulu wathele ekhanda lakhe esehleze ekudleni. Zvino Jesu wakati ari paBhetania mumba maSimoni wamaperembudzi, mumwe mukadzi akauya kwaari ane chinhu chearabhasteri chaiva nechizoro chomutengo mukuru, akachidururira pamusoro wake agere pakudya. Abafundi bakhe bebona lokhu bacumuka bathi yikuchitha lokhu ngani na? Asi vadzidzi vake vachizviona vakafa neshungu, vakati, kuparadza kwakadaro kwaitirwe iko. Khangela abantu bangenela indaba engasiyo yabo. Tarisa vanhu vanopindira nyaya isiri yavo. Uyabona inhliziyo yomubi Unoona moyo wemunhu wakaipa ngenela indaba engasiyo yakhe. anopindira nyaya isiri yake. Lithi iBhayibheli komunye umbhalo Bhaibheri rinoti kuno rumwe rugwaro, kwathi omunye kubafundi lapha mumwe kwavadzidzi apa, igama lakhe uJudas Iscariot. zita rake ndiJudhasi Iskarioti. Yena lo wayezamnikela uJesu. Iyeyi waizomutengesa Jesu. Nguye wakhulumayo ukuthi indaba kanti uchithwa amafutha la ngasithengisile amafutha zazuza imali sanika abahluphekayo. Ndiye akataura mashoko aya okuti indawo kuchiparadzwa so zvinhu zvakakosha kudai dai zvatengeswa tapa varombo mari. Lithi iBhayibheli kuJohane Bhaibheri rinoti kuna Johani, wakwenza lokhu wakazviita izvi, wakhuluma kanje akataura sezvizvi, hatshi ngoba wayezwela abampofu. kwete kuti wakanga achinzwira varombo. Umbhalo uthi Rugwaro runoti watsho ngoba eyisela. wakataura mashoko aya nokuti aive mbavha. Nguye wephatha isikhwama Ndiye waive mubati wehomwe. hamba lo Jesu kodwa lisela. Uyabona? Achifamba naJesu asiri mbavha. Unoona? Baso Chenjera. bafuJuda umoya wakhe awufanga. Anga ari Judha but mweya wake hauna kufa, akafa iye. Umoya wobusela kawufanga. Mweya woubhavha hauna kufa. Idimoni lobusela kalihambanga. Dimoni roubhavha harina kuenda. Baso Chenjera. kuba lenhliziyo elengele emalini so. Kuva nemoyo unoremberera pamari so. Ukuthanda imali kuyimpande yesono. Kuda mari mudzi wechitema. Imali kayila problem. Mari haina dambudziko. Kodwa ukuyithanda Asi kuida kule problem. kune dambudziko. Nangu umuntu Hoyu munhu. isela leli Mbavha iyi elihamba lo Jesu. rofamba naJesu. Verse 10. Kepha uJesu wathi kubo, nimkhathazelani umfazi na lokhu usebenzile umsebenzi omuhle kimina? Ninabampofu ngesikhathi sonke, kodwa aninami ngesikhathi sonke. Asi Jesu achizinzwa akati kwavari, munotambudzikireiko mukadzi uyu, nokuti wandiitira basa rakanaka, nokuti varombo munavo nguva dzose, asi ini hamuneni nguva dzose. Lokhu thelile lawa mafutha emzimbeni wami ukwenzelwe ukwemphelwa kwami. Amen. Nokuti zvaakadira chizoro ichi pamuviri wangu, wakazviitira kuvigwa kwangu. Ngiqinisile ngithi kini ezweni lonke lapho leli vangeli liza kushunyayelwa khona kuza kushunyayelwa nalokhu akwenzileyo lomfazi. Amen. Kube isikhumbuzo ngaye. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kwose kuchazonoparidzirwa evhangeri iyi panyika idzose, izvi zvichaitwa naye, izvi zvakaitwa naye zvicharebwavo vamurangarire nazvo. Isenzo somfazi lo Chiito chomukadzi uyu, uthi uJesu Jesu unoti lapho kuzachunyayelwa
Simon yasimoni nxa lelo vangeli lelo iro rivhangeri selichunyayela ezweni lonke kana rakuparidzwa munyika dzose uzabona ukuthi yilo likaJesu uchavona kuti ndiro rajesu ngokuchunyayela kwendaba yomfazi lo. nokuparidzwa kwenyaya yomukadzi uyu Uyakuzwa khona? unozvinzwa here izvi Uzalazi ukuthi ya uchaziva kuti yes nanti lachunyayelwa nguJesu nanti. ndiro rivhangeri rakaparidzwa najesu Ngokushunyayela kwendaba yomfazi lo. nokurebwa kwechiito chomukadzi uyu Ngokushunyayela kokuthelwa kwamafutha enyaweni zikaJesu. kokudirwa kwemafuta mutsoka dzajesu Manje madoda abazalwane zvino varume hama ake libonga uThixo nami. ngatitendei mwari navo Nanti ivangeli nanti. heri vhangeri heri amen Ivangeli yilo leli. vhangeri ndirori Ngoba namhlanje ntambama. nokuti nhasi manheru Hallelujah. glory to god Sichumayela indaba yomfazi wathela amafutha enyaweni zikaJesu. tiri kuparidza nhau yomukadzi Amen. wakadira mafuta mutsoka dzajesu Mfundisi wothi amen. mufundisi ti amen Hlabeleli wothi amen. muimbi ti amen Ivangeli yileli madoda vhangeri leli. ndirori varume Elashunyayela inkosi uJesu weNazaretha. rakaparidzwa nasho jesu glory to god Alibana kungayisilo. dai risiriro Ngakayishunyayelwa la. dai risingaparidzwi pana Ngakayikhulunywa. Ungaqali. tanga Ungaqali. izvozvo Ungaqali. usambotanga chito ichi Thatha iqiniso tora shokwadi ukuthi kuleli phasika kuti leli papasika rineri uJesu ayithanyele yonke iphume enhlizweni yakho. jesu atsvaire yose ibude mukati mako Inkosi mayilibusise. ishe ngakuropafadzei Nxa likhuluma ilizwi likamlimi kana shoko ramwari richitaura ungathi amen. ukati amen Kuyenzeka khona lokho. rinoitika izvozvo Judas Iscariot judas iscarioti bamnika imali. vakamupa mari Isiliva ezingu-30. vakamupa masirivheri ane makumi matatu Wajabula wathokoza. akafara chisa Uphume bengamboni. akabuda vasingamuoni Wayemhlanganweni lowana. akaenda kumusangano uya uyo Uwaze njani umuntu lo? aziva sei munhu Anjaboni. andinoona Kule linki lomhlaba. panokwazisana chishanu nenyika Kule connection lo diabolos. pane panobatana nenyika nadiabhorosi Ukwaze njani azviziva sei ukuthi bahlangene? kuti vasangana Ukwaze njani azviziva sei ukuthi bafuna uJesu? kuti vanoda jesu Anjaboni. unoona Uyabona inhliziyo unoona moyo elomhlaba phakathi. unonyika mukati Mzalwane, mudikani ungabi le receiver kaSathane. usava nerisivha yasatani Uzwile mkhonzi. wazvinzwa here iwe mushumiri Ungazalwa kutsha. ukaberekwa kutsva Dlulela phambili. pfuurira mberi Ungcweliswe. ucheneswe Usitshunwe impande yesono. udzurwe mudzi Glory to wechivi amen Ungcweliswe inhliziyo. ucheneswe pamoyo Uhlanzwe inhliziyo. unatswe moyo Kukhitshwe into kubviswe chinhu engabamba ama waves kaSathane. chingabata amawaves asatani Yekela ngisebenzisa ibale lijwayelekile insuku lezi. vashandise vara rakajairika mazuva ano Nxa ungcweliswa kana uchicheneswa kuyakhitshwa into kunobviswa chinhu impande yesono kunobviswa mudzi wechivi ebamba inetwork kaSathane. chinobata netiweki yasatani Yes, yes ungazalwa kutsha. ukaberekwa kutsva Qhubeka phambili. pfurukira mberi Phicheka futhi. shingairira Kukhona into emangalisayo phambili kune lapha. chinhu chinoshamisa pamberi apo Ukungcweliswa kwenhliziyo. kucheneswa kwomoyo Kusitshuna umhlaba. kunodzurwa nyika Hallelujah. amen Ukuthanda umhlaba kuyasuswa emphefumulweni. kuda nyika kunobviswa mumoyo Ukuthanda izwe lezinto ezisezweni kuyasuka kuphele. kuda nyika nezvinhu zviri munyika kunobviswa kupere Ngesinyathelo sokungcweliswa inhliziyo. nechinano chokucheneswa kwomoyo 30 silver. masirivheri makumi matatu Nangu seyiphethe. oyo aibata
usesize enkonzweni akuya kushumiro ele secret yabo Satan. ane secret yekwadhiabhoro Satan. Umuntu lo mubi Munhu uyu wakaipa mubi ka1 wakaipa ka 1 ungena emhlanganweni wabangcwele anopinda musangano wevatsvene ahlale lenkosi ethebulini ogara nashe patafura yena le property kaDiabolos iye ane property yadhiabhorosi. hey ungambona emubi nxa usimuzwa so Oh, ungamuona akaipa kana uchimudzwa so. kodwa lawe nxa usidla izono ngensitha Asinewe kana uchidya zvivi nechihwande uyafana lo Judas hlobo sam. wakafanana naJudasi. Inkosi mayikubusise ntambama Ishe ngakuropafadze buya maneno akho. lezono zakho lapha ziyathethelelwa nguJesu Uye weNazaretha. nezvivi zvako nhasi panapa zvinokanganwirwa. Iphasika liyakhulula Paseka inosunungura. verse 16 khona wasuka wafuna ithuba lokuba mnikele Zvino kubva ipapo akatsvaka nguva yakafanira yokumuyisa kwavari nayo. khangela umzalwane selomsebenzi omubi Wona muzvarwa ave nebasa rakashata. selomsebenzi Ave nebasa wokudinga ithuba lokunikela inkosi rokutsvaka mukana wokupira kwavari. nxa Kupira Ishe. bephakathi kwabantu uJesu echumayela Kana ari mukati mevanhu Jesu achiparidza. yena kakhangela inchumayelo Iye hatarisi maridzo. kakhangela abantu laba Hatarisi vanhu ava. yena ulamenya amehlo wadinga Iye ane maso ari kutsvaka. abangambamba uJesu Vangabata Jesu. uyabakhangela Anovatarisa. athi Ati. anyikinye ikhanda soda Ati. mana Aiwa mire. umzalwane Muzvarwa. umzalwane lo Muzvarwa. ngomunye wabayishumi nambili Mumwe wavane gumi nevaviri. kodwa khangela ukuthi ulani Asitarisa kuti unei. chayana amehlo so Ari kutsinya ziso kudai. lamatsotsi azobamba uJesu Achitsinyira matsotsi kuti azobata Jesu. banikana amathipu Vanopanana matipi. iBhayibheli lithi bakhuluma ngamehlo Bhaibheri rinoti vachitaura nameso. umzalwane Muzvarwa iye. othanda umhlaba Anoda nyika. umzalwane Muzvarwa uyu. onomhlaba ezihlizweni Ane nyika mumoyo. umbaxa mbili Ane mpandi miviri. unenhliziyo ezimbili Ane moyo miviri. inhliziyo yakhe iyaguquguquka Moyo wake unoshandushanduka. inkonzo uyayifuna Shumira anoida. umhlaba uyawufuna Nyika anoida. khathesi uphumile waya khona Iye zvino abuda aendako. unemali Ane esikhwameni mari muhomwe. kodwa sebuye enkonzweni Akuya kushumiro. verse 17 Amen. ngosuku lokuqala lwesinkwa esingenamvubelo abafundi beza kuJesu bathi kuye uthanda ukuba sikulungiselephi kudliwe iPhaseka na Nezuva rokutanga rezvingwa zvisina mbiriso, vadzidzi vakauya kuna Jesu vakati, munoda kuti tikugadzirirei ipiko nguva yokuti abuditse icho chaakavinga panyika? wasesithi Akachiti, ngiyakwenza iPhasika kuwe mina nabafundi bami akachiti, ndichadya Paseka paimba yako navadzidzi vangu. sekuhlwile wacambalala nabayishumi nambili Vadzidzi vakaita verse 19 yebo Verse mzalwane 19. abafundi benza njengokubayala kukaJesu balungisa iPhasika sekuhlwile wacambalala nabayishumi nambili Amen. Vadzidzi vakaita pavakarayirwa napo naJesu vakagadzira Paseka. Ava madekwane vakagara pakudya navadzidzi vane gumi nevaviri. abafundi kabashotanga notice that Vadzidzi havana kushota, cherechedza izvi. yezwa ukuthi bakwanile Unoona kuti vakakwana. liyakwazi ukuthi bangaka benkosi Unoziva kuti vadzidzi vashe vangani? ibandla lingangiphendula bangaki Vangani sangano? bangu-12 kunjalo 12 ndizozvo. nampa Hava. lo Juda ukho NaJudha aripo. imali sesikhwameni Mari iri muhomwe. yokuthengisa yenalo ahlangene laye lapha Yokutengesa iyeyu waakagara naye. yes Yes. ukuthanda imali Kuda mari. kuyisono Chivi. khangela Tarira.
uhleze ethebulini agere patafura ule 30 coins lapha akabata ma-30 coins ari muhomwe naye naye ubalelwa kwabayishumi nambili. ari kuverengerwa kuvadzidzi vane 12 ava Bazalwane, vadikani liyalazi ibale lichaza umuntu onje munoziva vara rinodudzira munhu akadai uyu ngelokuthi ungumkhohlisi angithi rinotaura pachena kuti munyengeri nangumkhohlisi hoyu munyengeri ubalwa kanye labangcwele. uri kuverengwa pamwe chete navatsvene Besadla 21 wathi Amen. ngiqinisile ngithi kini omunye kini ukuya kunginikela. verse 21 vakati vachidya akati kwavari zvirokwazvo ndinoti kwamuri mumwe wenyu uchandipandukira Badabuka kakhulu baqala kube yilo ukuthi yimina Nkosi na. zvino vakava neshungu kwazvo vakatanga mumwe nomumwe kutaura kwaari achiti ishe ndini here Waphendula wathi ofaka isandla esitsheni kanye nami nguyena oya kunginikela. akapindura akati waisa ruvoko neni mundiro ndiye uchandipandukira Lembala indodana yomuntu iyaya njengokulotshiweyo ngayo kodwa nakho kulo muntu indodana yomuntu enikelwa uye ngakukuhle kulo muntu uma engazalwanga. mwanakomana womunhu uchaenda hake sezvo zvakanyorwa pamusoro pake asi une nhamo uyo mwanakomana womunhu waanopandukirwa naye zvaiva nani kumunhu uyu kana asina kuberekwa Abafundi bedabuka vadzidzi vachitsemuka moyo bebuza Nkosi yimina na. vachibatwa neshungu vachibvunza ndini here ishe I'm sure ndino chokwadi chokuti ukuthi uJuda laye wabuza kuti najudha akabvunzavo kodwa kho indoda asi ko murume uyu kubi ukomisa inhliziyo. zvakaipa kuomesa moyo Uzwile sihlobo sami, wazvinzwa hama yangu ungabi intamo lukhuni phambi usava kukaThixo. nomutsipa mukukutu pamberi pamwari Uma ilizwi likaThixo kana shoko ramwari likukhanyisa richikuvhenekera thobeka zvinilipise phenduka tendeuka vuma Vuma. uzafumana umusa kuJehova. uchawana nyasha kuna jehovha Besadla 26 uJesu wathabatha isinkwa wabonga wasihlephula wanika abafundi bakhe wathi thabathani nidle lokhu kungumzimba wami. vakati vodya jesu akatora chingwa akachiropafadza akachimedura ndokupa vadzidzi vake achiti kwavari torai mudye ichi ndiwo muviri wangu Wathabatha nesitsha wabonga wawanika wathi phuzani nonke kuso lokho kuyigazi lami lesivumelwano esitsha eliphalazelwa abaningi kube yikuthethelela izono. akatora mukombe Amen. akavonga akavapa achiti inwai mose pauri Yeah. nokuti ichi iropa rangu resungano itsva Akasi- rakadururirwa vazhinji kuti vakanganwirwe zvivi Bandla likamlimo sangano ramwari bengicela inhliziyo yenu ke ikhangele lapha. ndokumbira mwoyo yenyu itarise pano Look at this moment in time. imbotarisai mukana wenguva iyi Into le chinhu ichi ekhulunywa lapha chiri kutaurwa panapa lesi senzo ichi chiito ichi asikho esesi2 hapana chechipiri amazwi la. mashoko aya Glory to God. amen Ayamangalisa. anoshamisa Hallelujah. glory to god Isenzo lesi chiito ichi igama lenkosi malibongwe zita rashengariteni siyamangalisa. chinoshamisa glory to god Senzeka eJerusalem endlini ephezulu chiri kuitika mujerusarema kuimba yepamusoro kungathi kuphelela ku1 room zviri kuita sezvinoperera muimba imwe chete iyoyo 1 room kodwa asi amen glory to god I-effect
chito chacho amandla alamazwi chinoitwa nesimba riri mashoko aya, isenzo lesi chiitiko chacho ngesomhlaba wonke ndechenyika yose labangakazalwa. nevasati vaberekwa. Nansi isenzo, nansi Echi isenzo. chiito ichi. Hallelujah. Amen. Kwathi kukhulunywa lamazwi isihlobo, Kwakati kuchitaurwa mashoko aya, nawe wawuphakathi kwawo amazwi. newe wakanga uchitoverengerwa mukati mawo mashoko aya. Amen. Ake siwaphinde Ngatiwadzokorore siwabale lamazwi. tiaverenge aya mashoko. Uthi yena, Unotiye, thabathani nidle, lokhu kungumzimba wami. Hallelujah. amen. Glory to God. Wakati vodya, Oh. Tata mashoko andaverenga. Thabathani nidle. torai mudye, Ya. ichi ndiwo muviri wangu. Uyakuzwa lo? Amen. Thabathani lidle, Torai mudye, lokhu kungumzimba wami. ichi ndiwo muviri wangu. Akukaze kukhulunywe njalo. Hakuna kupotaura zaidi.